mapombi wani. Aiwa chikora ndokubhadhara pamwe singoma njari. Handi toise mapombi. Ngoma ndobhadhara njari. Ndobhadhara chi? Handichaimba futi. Kuna munhu aenda mukomano. Aenda. Tina sara ndode gana ndode mukomana ngaise mabackup, aise mabackup. Ana kana kumutaura. Ani? Sau. Hana. Kana chini. Asi chi? Aiwa hapana. Hapana yamutaura. Ndachimanyi ndanasiya poto kumwe. Oh. Vanodzima. Handiti. Ndinoisa mabhika boy. Ngoma rina kaita ngoma rina ndoro kana kupinda mu account yedu yese ma flavor starch. Ana moyo nendoro vesava. Vana tibo ili kila vese vasana kupinda mantu yayo. Ngoma rina rikarira ngoma rina pandikarisaka. Ngoma rina ndikatigona ngoma rina. Hakurigona warigona. Hawarigona ngoma rina. Ndoimba nje ngatikurumidze mukomana chataenda. Ndoraenda. Aiwa, ichiko. Ndati ngatikurumidze kuti iwe mukomana uzogona kuenda. Heka. Nesindorora kupara. Aiwa ndati ndogona kutisha poto kumwe. Aiwa hai. Ita fast up there. Ubuye.